Amen. Regai neniwo nditende Mwari masikati ana sezvaakungotitawo vapenyu rugare. Amen. Kungoti kana program ukasiwa pairi asi Pauro unoti imbotendawo kuti unondipurira pakudini imoti kati gamuchira vhangeri yavajere tose zvakashata here rugare. Amen. Chero nemwe yangu iti vana vadzira pasi yeyi iyi kumisha kwenyu vazhinji haikwe yokuudza mukadzi pavanhu kuti nyarara agonyarara Jehovha mupenyu varume vazhinji hatikundi pashokweri. Mai vangu achiimba kakwazva uye mamai vangu auda kutobvumira choti mai vaimba ivo vachitohwatwa vanotondibvumira vanotondikuza vongonzemete kwa goreka ivhangeri rinofana kuva nezvibereko. Maparidzi ashokero kuti mukadzi unofana nguva pasi pomurume. Tikatozvona pamukadzi wavarusosa wakudza baba munini munun'una womurume iwe wako unomukonewa asi iwe wakudza munun'una womurume iwe unoudza mukadzi kuti usamuteerera handinyai naye uye nguva zhinji waipesanisa namai uchiudza mukadzi pamusoro pomunun'una wako nongona kuti hapana munhu rugare. Amen. Usafa wakaita mistake kuudza mukadzi wako urema bwehama yako. Panzi nomwambo wamboparidza pano ndivakaena panzi urema bwomumusoro huno hwakashata. Hakuna urema hunopfuura ibwobwo hwokuti unodzirwa nejira nemukadzi uri mumba uchireva hama yako. Pane rugwaro kana munhu achivenga hama yake munhu azivi Mwari. Handitauri zvemuziyo rwakapfeka gebenzi ndoreva weropa rako chairo kana uchipesana naye udini iwona soti unyanzvi kungonzi kwako kumusha kwako ndioga mudisi uri muziyoni woti zvinodadisa zvinobatisa seusingaparidzi vhangeri rinotendeusa hama dzako. Rugare. Amen. Rugare vatendi. Kudzinza kwenyu kwose kushayiwa munhu wokwajere unombofa kana mwana weyazvanzi kumushayiwa pachikoro asi panoda kuti vanhu nyarara nditaure zikamisa hama dzako dzinyararewo chitaura. Rugare vatendi. Rugare. Panzi ivai vateveri vaMwari sevana vanodikamwa hazvina mutsvanga zvinogozha kuti Joshua bambo vako vaya wakakona kuvatevera iwe unoda kutevera Jesu. Munhu unoda kutanga kudzidza shoko rokutevera pana Jesu asi kutevera bambo wakakudikana. Ukama bwomunhu ngakutange munhu nemunhu wotevera kuna Jesu. Ukama bworudzi unomurongo wakadiniko kungotangira pana Jesu. Rugare. Rugare vachendi. Tinoti kana vanhu vari mumba vafunde ngavambotaurawo cheroni hairaki yomukama bwawo panyama mukadzi wakawana agoziva hairaki yomumba menyu handizvoka haikona moti panomboti Jesu wakazvagwa naJemisi wakanga ari mukoma wake imbotaura iti ini mumba medu kunotanga ini kotevera Pita handizvoka uchiudza mukadzi mutogwa akapinda musha menyu. Rugare. Rugare vatendi. Saka kati ugwaro kwati ivai vateveri vaMwari sevana vanodini vanodikamwa. Anoverenga ngavenga atendi dzigairo pasi. Verenga. Takapa number 5. Yetsamba yavhura basa 5 number 5 Efeso. Nokuti munoziva kwazvo kuti hakuna mhombwe kana munhu une tsvina kana unotsiva ndiye unonamata zvifananidzo ungadya nhaka muse bwaKristu naMwari. Mbobiro rakadero. Rugare. Automatically tatobudzwa kuti panhau yokudya nhaka yaKristu pane maqualities anodini anodiwa uye hazvina kutovanzwa munozviziva kwazvo. Hakuna mhombwe hakuna kana unotuka kana unovenga ungagona kudya nhaka yani. Pane vanhu vanotamba zvikuru panapa asi vanotamba kuti vamwe vagodya nhaka yaJesu. Haatambi kuti yagodya nhaka yani yaMwari uye chero matambiro ake nokushanda kwake ikoko vamwe vanototendeuka vachiya kuivhangeri.
Rugare rugare vatendi tototi pamutambo kwa vaungwe takawana vanhu vashanu vakatendeuka nokula kuti jeri wanga ari dzengoma asi jeri kudenga alini haindi rugare asi mwari vetu havo vatipa ladha rokupira tinde kudenga saka pano pachikoro hatidi maladha bodo toda vanhu vanatendao kudenga nokula kwokubata ndo zvanzina Jakobos ari pa 1 verse 19 unoti ivai vaiti vei veshoko vazhinji vanhu vakangonzwa ngoma yaDhavhidhi chichiriya ndokutevera asi vauya ngoma yaDhavhidhi havana kuita sezvakauya naDhavhidhi achiuya neevhangeri Dhavhidhi wakangotendeukai nokuti ushoko hwokudenga gwadini goswedera Dhavhidhi achivaparidza vhangeri rokuti vanhu vose ngavarege zvakadini zvakaipa pana Pauro vatsvene ngavaparadza nezvakashata zvose ngoma yaunoridza inotendeusa vanhu asi tangoti rega zvakashata handii ndizvo rugare asi iko zvinoka chiparidzana kudai vajeri kuti vanhu ngavarege zvakashata muchikoro chino chaDhavhidhi kana chaAndiresi kana chaSamueri chero tikadii madivisions ariko vamugura umwe tikangoti vajeri ngavarege zvakaipa vanhu vose kwamazungunyoko vanondivengai nokuti ndataura zvomunhu wokwani wekwavo izvo chikoro hachina kumira saizvozvo bhaibheri rangoti vatsvene ngavaparadza nezvakadini vajeri ngavaregevo vamudisi ngavadiniwo wose unongotevera Mwari ngaarege zvakadini zvakaipa uye nyaya yekuenda kudenga yetu mavhoti sokuzanu-PF ava namavhenye kwavo ndovasimudzigwa maoko nevanhu kudai vachibereka vanhu kumusana asi pana Jesu hakubereki munhu kumusana kunotevera nokuita rugare saka isu tati vatsvene ngavaparadza nezvakadini sebhaibheri rati ivai vateveri vaMwari sevana vanodini ndosaka muchingozoti baba vanoda nhingi izvoni mababa vakatikola kuti masheketi haazi mwana wangu nekuda kwamabasa pane bhaibheri vafunde nekuti kwaupenzi ngakurege pamunhu achitevera Jesu kutaura kwaupenzi vafunde ndekwokuti makuriro amaitawo munoti achakonyanyisa